Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingogara ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe, takuvigirai breaking news, ndofunga pane nyaya yatambo kubuditsira makuseni hapa tabuditsa video Murungu akarobwa Masikati Machena ku Southerton ndofunga pane video atakuradza makuseni richiratidza chiitiko ichi chishamisano wakawanda varume ava vanga vane Honda Fit black yanga ine number plates ekuBotswana pamwe chete ne white VW yanga ine plates emuno muZimbabwe. Murungu akapona mushure mekunge hanga ane dashcam iyo yairatidza zvaiitika pachiitiko ichi muri Zimbabwe. Chiitiko ichi chakashamisana wakawanda kuti zviri kuitika ere muno muZimbabwe kuti vanhu vanorobwa pachena masikati akadaro, asi tichingotenda CID Southerton yataura Yabata Varume ava muri Zimbabwe. Ndofunga muri kuona mapictures avo ayo arapo muri Zimbabwe. Varume ava vazobatwa tichingoti aiwa varume veCID vabata basa ravo, hapana kumbopera hours vanga vachinge vabatwa tichingoti aiwa polisi yemuno yagona basa yabata basa muri Zimbabwe. Vezve tichingoyambirana mukufamba muri Zimbabwe ngatifambe takachenjera muri Zimbabwe, tichingotenda zeta P nebasa rayabata pakubata varume ava muri Zimbabwe. Tichingoti kuna anyone achasanganawo nechiitiko chakaita seichi ngawanikwa achiripota kupolisi as soon as zvaitika muri Zimbabwe. Ndonyaya tatavagira muzvara nhasi tidzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.